papa Musuno apa pakaitika nhamo kumiri kugarikayo. Pakanyura mota ine kofini rechitunha ipo paya. Vanhu vakatanga kubatsirana kupusha chitunha kuti chokwadi kubata Musuno vanhu kutoburutsa kofini kuriendesa kumiri kuisa muini mwemota iri kumiri. Kofini iri vanhu kwakuzoenda iyi mota ibva yatongosiwa ipapa. Asi kofini yanga yatobva kumushausha iri mota rakatadza kudarika mota nekofini yakaburutswa chitunha ipapa chikofini chi chakaendeswa kumiri uko kwangu neimwe mota yakamirawo kumiri ndobva yayambutsa ndobva vanhu vaenda manje nekuda kwokushayikwa kwebhiriji ende panonetsa nyaya mvura yakanaya handi muri kuona pese apa kusvika apa panozara mvura pese papa nguva yekunaya panozara mvura. Ini I still remember 2014 ndandine mwana wangu mudiki akati ndakabereka mwana takaisirwa tambo yekuti tiyambuke nevamwe varume ndovakazotocheka vachiti mvura yaipere vakatotisira tambo vamwe varume ndobva vatibata netambo yetiri pakati netambo tichifamba 2014 takafamba bhiriji rakazara mese neumu mese umu rakaenda rakadaiso mvura yakazara vanhu vachitadza kuyambuka saka idambudziko hombe zveshuwa bhiriji tikutorikumbira kuti riiswe ngavaite kuti zvinhu zvikurumbidzwa tasei kugadziriswa zvinhu nekuti zvikaramba zvakadaiso hazvina chimiro chakanaka ezvino kana kufamba kwachona kuri kunetsa apa pari kupinda nevanhu apa pane kafootbridge karipo panopesara pakuzoita kana tumarobhari handizvika vamwe vari kubvisa zvimwe zvazvo kuti vamwe vanopesara kutokuvara pari kuzama kuti sei kuyambuka saka at least transport kana makombi tichaona kuti anenge akupinda uchi munzvimbo iyi zvichatibatsira tinonzwa kuti nguva yekunaya makombi haakwanisi kukurosa vanhu vanotouya vakapfeka magamshoes ichokwadi ichocho ende nzvimbo yachona mukaona kana dhaga rachona riri stick saka unozosvika kana kubasa chaiko chaiko ka watoone tsvina chaiyo vane dambudziko vanhu kubva kumiri ikokuka pane dambudziko risingaiti fanika nguva yekunaya vana vechikoro vabereki vanotouya vakapfeka manjombo nevana vechikoro vachidonha achita sei otozonochinjira kumiri kunoko pane pasina kana rodhi matope ipapapa fanika apa panotonyanya saka dai vatongogadzirawo bhiriji roriri kuti vanhu varerukirwe kuve dzimotikariwo vanosanganawo nedambudziko iri fanika nguva yekunaya ino mota hadzitodarike vane mamota vavo vatoende nemamota kumiro nekuti apa paisi pane pazara matope apa pazasa panonyura ipopaya havatombodambukirere kuenda kumiro nguva ino yekuti kupisawo zviri nani vanogona kufamba kana mvura yatidzikire but kana nguva yekunaya hadzitombofambe mota ipapa vatone dambudziko kuti dzinenge dzakazara vanosiyawo kuno kumiro kunoko pane dzimwe dzinombodhonzwa here ipapa pazasi ipapa patodhonzwa mota especially nyangwe izvozvi panotodhonzwa mota dzine dzatonyura dzine dzadhiba pane matopa asingaite kuti haidarike kana marori kana chii hazvitofambe papa saka patota basa nguva zhinji unotoona pane mota dzidhonzwa its like ipapa pane Musuno papa toni nemota imwe iri kuya nekunoku irida kutopindawo haina kuona kuti pasera patonyura imwe mota ipopaya pane umwe amai futi akadarika Musuno vachisidzwa vaenda kudharweni ubasa ndobva vadonha nematope papa sketi yavo yese ibva yatotota vakatogezera pamiro vakataura kuti mfunge ndatodedzwa kudharweni kuinterview kubasa apo vatota vane madhaga vachakwanise kuenda kuti vadzokere futi dambudziko apo basa munhu anenge atodedzwa kuinterview atoluza basa nenyaya yematope anenge ari papa toisa waya kwatikaita ikoko kwakutoti nyaya yekuti ukanganisika mota dzadza kutopinda nemiyadhi kana miti chaya yange isatokurei yaichongotsikirwa mota dzichingopfuura neipapa kana vana chaita tatotya kuti vana vanogona kutongotsikwa nemota saka saizvozvizvi taitochemawo kuti vatisirewo bhiriji kana vatigadzirawo rodhi zvisazoita kuti tizoone nedambudziko handiti mazvane nguva yakadii zvichidaitso patone makore akatoti wandei zvingori hapana kana chinji hapana kana shanduko iri kuitika pane mota dzinombonyura here pa mota dzakatowanda dzinotonyura zvototi dzimba dzindozara madhaka idzi kana mota dzichitoita noisi ngori ipapa dzichiedza kuda kubuda asi dzichitotadza kuti vanhu vanotozouya ototanga kuda kutozviwana kuti dzibude mashoko enyu amungataura kune vakuru vekukansel mamp nemakanselas ndeyekuti chii taingokumbirawo kuti vauye vatigadzisawo nzira iyi kana cheo hama dzedu dzichida kuti dzipindewo dziwanewo kupindawo mune zvakanaka kuti mota dzizowanikwa dzichikuwa mudziyo iri kunetsa kutenga saka taikumbira kuti vatibatsirewo pakati penzira iyi vana vechikoro vanotobvisa bhutsu vanotofamba vasina vamwe vanotosvika pakutochekwa cheko kana kuti mumwe andozosvika kuchikoro asina kana nhengi iri kuchena atosviba nenyaya yekuti anenge atsvedza murodhi mumu saka zvinhu zvakangoipa zvokuti unotakura mwana wotoenda naye kutaroko muyambusa nhengi rwizi nekuti madhaga acho anenge akanyanya wakatomubereka
kuti pane pasina kuti zvokutoita ipapo handiti nerodhewo yakanaka yekuti motawo dzifambe osvika kutona bunoka kutofamba. Alright, maita basa. Thank you. Ndikutaura nani? Panashi kugara muno Mugarikai. Maningo yakati mchigara muno Mugarikai? Tane almost 2 years. 2 years. Kunyanya yekupinda apa kana kuri kunaya zvine zvakamira sei? Kana kuri kunaya road ino haitofambike mota hadzikwanisi kupinda apo. Panenge pakazara mvura plus panotsvedza. Ija vatokwanisi kuenda chikoro kana kwabva mukunaya kuda kweroad dzacho zvadziri hadzifambike dzine matooro. And hadzigadzirwe kana kuitwa sei kana mukireka. Chichemo chamungada kuti vari kukanzuro kumusoro kuvazive kuti vatigadziriwo kana bridge vatisiro road gravel kuti vakwanise kufambika zvakanaka. Tinotobva kumba tikapfeka magambutsu then tozonopfekera bhutsu dzechikoro kutaro. Kana rwazara rwizi rwachona irwo munoita sei nyange muine magambutsu? Amuende kuchikoro? Location yeGarikai kunouye kune dambudziko rebridge pane makore, ndikangoti makore acho anogona kutosvika kana zvekuma 10 years or so. Saka vanhu tiri kufesa challenge yekuyambuka kana tinge tichida kuenda kwatiri kugara. Road yachona nguva yekunaya inoita madhaka ekuti hapafambike. Uyezve motokari kana dzichida kupinda pane kanenge karukova like kane mvura. Saka mota dzinotombonyura nguva zhinji dzichitombopedzisira dzakuita kakutodhonzwa chaiko kuti dziyambuke. Saka dambudziko irori rane nguva more than 10 years now. Zvakamira sei panyaya yekuti kana kwakunaya vanhu vachienda kumabasa nekudzoka nekuenda kushopping zvinofamba sei? Ipapo ndo pane dambudziko hombe ipapo zvekuti makombi anoperera kune tower light pane kamufambo kubva kuGarikai. Saka vanhu vazhinji kana vachienda kumabasa kana vana vechikoro vachienda kuzvikoro unonzwa tsidzi bhutsu idzi vanhu vanobvisa vobata mumaoko, vamwe vachitopfekawo maplastic chaiwo kuti vakwanise kufamba mumadhaka imomo hamutofambiki. Ini nditoriwo murayiridzi zvokuti kana ndichitobvawo kumba kwangu ndichienda kuchikoro ndotombopfeka zvimagambutsi chaizvo ndichitoenda kuti ndinobata kombi. Saka hapatofambiki zvachose. Pane urongwa here huripo hwokuti bridge irori rigadzirwe zvomukutaura kuti pane nguva pakangomira pakadai zvakambonzi chine vakuru vekanzuru kana makanselors kana mamember of parliament? Alright. Ndichitanga kuvaka kunoku nana 2015-2016 MP vedu vamusani vachimbowinza matombo akangonohipwa. Saka matombo iwayo akazopedzisira angotorwa angodisappear nevanhu asi anga aine tarisiro yekuti pagadzirwe bridge rinokwanisa kunge richitibatsira. Saka ndo zvatakamboti takuenda kuma-elections a2018. Saka zvakabva zvangomirawo zvakadaro. Asi pari zvino ndakaonawo gore rino pane zvimapillars zvakaburutswa nechimwe chitrack checouncil zviri kuratidzawo kuti pamwe pane zvavada kutiitira asi izvozvo havana chavati vatiudza zvavo. Saka vanhu vari munomu vari kutiwo kudi nezvazvo nekuda kwekusafambika kwepanzvimbo panapa? Alright. Vanhu vari kungoshungurudzika nenyaya iyoyi. Inyaya yekutiwo mari dzachona kuti tikwanise, vanhu vaitombotaura zvekuti dai taedza kubatanidza mari taedza kuzvigadzirira tega bridge. Zvokuti chifootbridge chandakatsika chino chiri kukwanisa kuyambutsa vanhu panapa chakatoitwa nevanhu vemucommunity vachishandisa maresources avo kuti chinge chichiitika. Saka nyaya dambudziko riripo nderekuti vanhu kuti vakwanise kuzviita vari voga havazvikwanisi, asi pfungwa idzodzo vanhu vakange vainadzo. Tiya kuma-councillors edu nana MP vedu, kurudziro yandiri kuvapa ndeyekuti dai vatichimbidzirawo kuti gadzirirawo bridge rain season iyi isati yasvika, nekuti dambudziko rachona ranyanyisa. Ndo kurudziro yandiri kuvapawo kuti bridge dai vatitirawo as a matter of urgency. Shuwa vana vatambura kuenda kuchikoro, vanofambawo nemotokari vari kutambura kuendawo kumabasa kuri kunetsa. Saka ndo kurudziro yandinayo. Kureva here kuti kune vamwe vanototi mota vanodzipaka kuprogress havazoenda nadzo kuGarikai? Chokwadi ichocho. Vazhinji vachona mota dzavo vanotosiya kuprogress nenyaya yekuti kufamba kwachona munhu anenge akutyira kuti mota yake inogona kunodhibha otozotadza kubuda nayo. Zvokuti ndoona nguva zhinji ndichiyambuka nepapa ndomboona tumarori nemarori mahombe anotakura jecha, unotombona akanyura imomo akutozoburitswa. Saka dambudziko rachona ratishungurudza, dai vatiitirawo chimwe chinhu ivo vecancel. Padhuze chaipo yazvokutika vanotongoya mota dzinenge dzanyura dzedzedzi vanongoya tinokirawo madhoo naimi tiri kukumbira koshoro naimi tiri kukumbirawo jegi nekuti motokari dzinenge dzanyura. Saka idambudziko ratiri kutoona totosangana nevanhu pakarodhi kaka. Zvaane nguva yakati zvichiitika?
especially nguva yekunaya kwemvura hatitombovachajize mane nekuti tichioroti vanhu vatotambudzikawo saka hatitomboda kuvachajisa kuti vatipe mari. Dai ranga ragadziriswawo bhiriji mota dzaona kufambawo zvakanaka, taonawo hope mudzimba umo, taonawo kunyatzorarawo zvakanaka-naka. Kuti nguva nenguva techingonongerwa madhoo gogogoi, tiri kumbiro foshoro, tiri kumbiro jegi, naimi wedu hamutibatsira kupusha motikari, naimi wedu rori yangu yanyurira pakati, saka zvinhu zvinonetsa. Dai ragadzirwa bhiriji. Aiwa, maita basa. Fanike kugarika iko kuvanhu vari kuomerwa zvisho zvekuti ona kuti nyanya nguva yekukanaya nguva yezhizhai tinopinda pataiti. Vano kuchikoro chaivo vanopfeka mapurasitiki kuti vafambe kuti vazobhutsa rinopfekera vakupi kuchikoro. Bhiriji rakabvirwa kare kare tingonzi tichagadzirwa nanhasi asati agadzirwa. Zvokuti dai vagonawo zvavo kana kungoti vakaisawo bhiriji ikoku hatisi kuti tara ndiyo tara tozoti pamweni dhura kungotora matombo aya kuti gravhura riye nokuti dhaka rikuku riri safety zvokuti kukangonaya kana izvozvi amona kutotopfeka matenisi mukutora chiri kukanaya kunenge kwakutedza saka wakangoisa gravhura chete chiye zvatopera zvokuti kana vanobvawo kutaunduko kana dai pamanguva yaifamba makombi aya anogona kufambawo bhiriji ragadzirwa kwaisiwa gravhura unofamba vachienda vachifamba zvakanaka but ndudzi kuti apa ndabva kupi uko kuti kukliniki kwandiri kuenda mhene ndekuti netsoka saka kukangoiswawo zvinhu zvakangonaka-naka ndofunga zvinhu zvinganyanye bhiriji ringavagadzirisa. Tinotenda zvikuru kuti munhu angasvika kupaka motikari apotanga kufamba netsoka usiku hazviita zvinakidzi. Dai Mwari wangu waitira nyasha. Tinotenda gogo maita basa. Mati ndiani zita? Elizabeth Messi. Elizabeth Messi maita basa tete.